ndini zvangu ndati rasirega ndimbobuda ndimboenda kunotsvaga chikafu mumba iwe. Haha, ndakafamba zvangu guys, ndini uyo ndakainda kokurisunda. Guys, ndakarisunda zvangu ndichiinda kokutyei. Imi ndiregei zvangu, ko ndauraya munhu, ko ndaita sei zvangu ndichiinda. Aiwa zvangu kona pfe, ndakabuda pakona apo zvangu ako ndini kutozomurisa baba ari panext door apo. Ndikati makadikwa vadaira, ndini ndafamba ndiri kuenda mai mwana. Akuchinambo zvikwana ndichiinda patirega ndifambi kaexercise mai mwana. Ndikati exercise rinodiwa my boy, kuita kuti 1 2 1 2 1 2 left right bringindi. Guys, ndakrosa road ndini uyo. Aiwa ndiri kuinda handisi kumborega. Aiwa ndiri kufamba ndichiinda kunombofamba uchidongorera foni yako kuti zviri kuitika. Komoziva mafoni edai kufamba uchidongorera. Ndasvika zvangu apo manje unomira woona ndasvika mutao pacho panomira wobaya icho kuti mota dzimirewo iwo udarikewo. Kana chakaita red kudai haucross icho chaita green kandi ako chifamba manje. Zvangu musoja uyo ndakamacha ndichiinda ndakakrosa road ndini uyo. Aiwa ndichikrosa road ndichiinda. Ndo zvimwe zvakangona ko muno munyika ngocross road zvechiwaiwai guys. Aiwa ndiri kufamba zvangu muroad imomu ndini uyo. Ndichiona vanhu muroad izere makula iyoyi, izere mapolishi, izere vanhu vekune dzimwe nyika vakatsansana. You hardly see murungu muroad ishi. Andimoni asi rodi ine zvese mai mwana, dombo rizere, mafruits zvese, mafoni vanogadzira zvikafu zvese aiwa kandini ndombofamba ndita window shopping ndichimbomira ndichimboona kuti zviri kufamba sei, ndichimbodongorerawo nokuona noti akatsikese paunowana nguva yekuti udini ufambe uchimbotenderera kudai so nguva yacho haumboiwani guys. Ndini zvangu ndiri kufamba ndichiinda ndikati ndiexercise ndinodzoka ndaluza chete handisi kumborega guys. Ndichifamba zvangu ndichienda ko chishopi ichi ndochoga wani chiri pashe kaichi naimi kuita kunge kasera kekuafrica naimi ndiudzewo kekuisa hembe pashe. Ende futi vanhu ivava maindia anodawo zvinhu mai mwana kutorongedza zvihembe panze. Katega ndidarike pane ichi andoda ipapa hapana. Ndichiona zvangu mari yacho ndinayo here, handina kana mari asingoti chikafuka ndotenga zvangu chikafuka. Mari kandatongopiwawo zvangu namudhara zvikanzi ndai munotenga chikafu. Ndikatega ndifambe ndotenga chikafu ndindi kanzi ndai mowedzera chikafu mudheni umu. Ndikati zvakanaka wambodopiwa chikadhi kunzi ndinotenga. Makadhi eku South Africa guys, mavisa card munoziva here kuti anoswipe kunoku. Do you know that those visa cards dzeku-SA you can swipe kunoku vanongobata kachaji noti yakambowanda futi iri reasonable. Anomaona I think ndapabatwa about 150 pakadhi reStandard Bank. Ndiniwe ndakatena ipapa ndiri kunanga ipiko guys ku-Iceland. Poundland Iceland. Kwakachipa guys ku-Iceland kwakachipa. Mirai munoonaka kwakachipa ku-Iceland. Ndasvika uyu ndiniwe ndatopinda kanda kudotopinda paparking pachona ndopa ndatove apa. Ndasvika ndiri kufamba ndakutosvika padhuze mai mwana. Ndandokanga mati month end vanhu vakuita mashopping ave grocery guys vachitenga vachiita sei. Saka mushopu munowanzogara musina vanhu asi manga makazara. Ndini ukasvika uchida kutora trolley guys unoburitsa paundi rako. Waburitsa paundi rako woisa mune icho chiri pamusoro petrolley icho. Kana usina kuisa mari hautori trolley. Saka unoisa apa ndazama kuisa pane ichi chinoiswa nepamusoro. Ndichazama kuti ndiise paundi rokudai ranga richiramba kuinda kuramba zvachose kuramba kuisa paundi kuti ripinde. Kana rapinda mukati umu kuti ndikwanise kupusha trolley chibude raramba. Ndapedzisira ndatozongoinda pamwe guys. Ndazongoona kuti chinhu ichi chiri kutondinetsa ichi chiri kunetsa chikuramba katirega ndine pane iche green chinopfinzwa nenongobayira kudai so wobayira utora chinobva chatobuda kudai mari yatopinda mupaundi ririmo wotofamba kochisunda kuenda kochitora ndagoziva here kuti chinhu icho chichi hachinyatsa kufamba zvakanaka guys. Ndini handisi kutomboziva. Nditofamba zvangu ndichiinda mai mwana katirega ndinopinda mushopu toona kuti mushopu makamira sei. Vasikana zvakaoma. Ndimo munonzi muIceland mamuonaka. Ndapinda muIceland muyamuya kana chinondotangana papiko kununga ndikanditenge malemoni zvaya ndikanditi zvemalemoni. Ndanonga malemoni angu kati ndinomwa tisina ine malemoni kainini kune kuchinzi kwanze upota uchimwa kuti saramba uchiwedzera kusimba. Ndikati ndikanditore malemoni ndopota ndichisa mutii tiine malemoni kwainona kacho kuti pano. Ndakatofamba zvangu ndini uyu ndabva ndasvika papiko pachingwa paiko pandaenda handichazivi paiko maonyeni maonyeni epepula ya guys. Ndinomada chaizvo sometimes kana ndichibika zvangu ana jollof rice kana ndichibika zvangu ana fried rice ndinomashandisa. Ndikati zvinotapira izvi macream donuts onai price yawo £2.50 hari 2 zvipaketi zviviri zvine 4 mukati guys £2.50. Ndikati kwakutyaya hada zvezvo tengi. Do I owe it to anyone? Who do I explain my jojo tank to? Zvidlire iwe
ndikati mabhanana angu, ndikati ganzore mabhanana angu maviri ndiise ko muda yacho ndakakuraka vanomalasa mabhanana iwayo zvokuti unoshiya kuti zviri kufamba sei. Ndatora mabhanana angu ndikatorawo neakaitawo girini kuti anozoibvirawo mumba ndini ko ndingagoita sei. Ndaenda kusalt ndikati munyu mukadzi, salt inotodiwa guys, salt kuti udye chikafu munyu. Ndazodzokera kuya ndikatega nditore macucumber guys, macucumber kai onai ayo unozomboti ukafunga kuti vanhu vanomashandisei macucumber ka unoita kunge moyo uchamira, asi unongozotega nditore zvikanzi hakuna tomato sauce chichi nevasikana vakati rega nditore tomato sauce yacho iyo ketchup haindinakirini guys, ndotoda zvangu gold yekusa iya ndoyandotoda ketchup ameno kozvotodiko vanongodya but ina handisitomborei fan of these things, asi kungoti vana ava vanofarira kudya zvinhu izvozvizvi. Manoodles kondo chikafu chavo ka vanoda manoodles iwaya akatonzi chicken whatever ameno. Ndatorega nditore manoodles, ndofunga ndotora kunge zvinenge 10 yaizvo kana 15 manoodles iwaya. Ndikatora manoodles kuti vakwanise kudya. Ndikatega ndimbotendera uchingomema uchionavo kuti zviri kuitikavo mukati momu, uchimema mai mwana. Munombosera kuti mushopu zvanenge mune zvose mai mwana, zvose zvikafu zvinenge zvakatobikwa kudhara zvinenge zviripo mai mwana zvese. Mari yako chiti asa hazvinaki zvikafu izvozvo. Ndinoshamisika nevana vangu vanodoramba sadza chigagaigwa chesadza chitakakura chidya ushauri zvinofamba sei. Guys, saka ndazosvika pamaprawns apa ndikati rega nditore machips nemaprawns. Saka ndazotora machips ka ndikakanda machips, ndikatega nditore machips ndiche machips dzimwe nguva asikari kubika ndokuenda pajuice ndikati squash ndozvozvi mazano kuri kupisa. Ndikabvapo ndikati rega tichienda kuma-ice cream. Kana guys kana ndichidla ice cream kunondodla ice cream, mirai muone price guys, ndozvidlira ice cream kokuregerere ice cream uri kuona iyo 2 pound bhokisi re-ice cream rinenge rine 6 mukati kana kuti rinenge rine 4 mukati guys, bhokisi ndingarega mamagina mayo one apa angatopera mufunge. Ndandoshaya ndikati ndimbotora yewaiti ndiwedzere ndimbonotestawo yewaiti noti handiwanzi kuifarira inotapira. Handanoka ma-ice cream mangu akati wandei handatoisa. Ndabvapo ndaenda uku ndakutononga zvokukirinisa mumba zvokudidi mozawo munhukadzi guys kuti unononga zvinhu zvokukirinisa mumba chichichi kuti mumba muchene mumba munakewo. Sana chinonga nezvisiposipowo zvokuwachisawo nezvichichi unotongonongawo guys uchisawo uchiona kuti zviri kufamba sei. Andimaona chibhasikiti chatozara kai chine ameno zviko zvimwe ndinogoziva here vasikana vanenge vachingononga ini kana shungu nazvo ndisingatombooni. Chakakosha matishu guys kutoilet, matishu toilet ukanotodiwa mai mwana matishu. Zvangu ndazvinongera matishu angu kwai mukaka wemacornflakes. Ndikatorai mukaka wacho vazvitorera mukaka uya vaisa mukaka. Ndikati zvaendwa kamukaka waiswa kosimbe kwacho wakaita kunge wakaita upside down. Muri kuzvionawo kana kuti kamera yateniwa guys, zvinhu zvacho kamera yakaita upside down, izvo zvitsoka zvashakira zviri kubudikira izvo. Guys, matishu ndatozozvitorera ini ndikatiga tifambe kukamera yacho yachimboitwa seiko ende zvako muonaiwo guys. Honai pakutorwa iko zvino mukaka wakutorwa kamera yakaita handizvishuya kuti zvinhu zviri kumbonyatsa kufamba sei guys. Vanhu vakaita kushunikiwa kumai mwana hameno tangoshunikwawo imomo rega tifambe takashunikwa mikaka yave sideways guys. Zvinhu zvacho ushuya kuti zviri kumbofamba sei. Ndasongototorawo mukaka wacho titore mukaka tione kuti tifambe tiindi kutoshuya kuti chichanga chiitika apa, kuti uti kamera yanga ichitamba rumba, kuti ti kamera yanga ichita sei, kuti zviri kumbonyanza kufamba sei, unotoshuya kuti zviri kumbofamba sei guys. Honai kana ndimiwo tasemoni matishu akapidiguka kudai kuita chamupidigori ushuya kuti zviri kufamba sei. Ini ndatosara kuti upidigukawo guys kuti ndititi musoro pasi makumbo mudenga nokuti zviri kuitika apa handisonyanza kuzvinzwisisa ini chii zviri kuitika apa asikana. Endeka kana munhu akabatira kamera so asingadika anoita zvinogara zvikadaro. Iye ndiye utoburisa zvikumbo zvake izvo zvinenge munhu ari kutamba bhora. Unaiwo guys kana ndimiwo guys ndiye utoburisa ukumbo. Ini ndindodo zvinhu zvose zviri kungoita waya name guys chii chikumbo chikai papa. Ndazotega ndizvindire kutenga drink uku. Madrink honai guys price honai ari 3 of your choice 24 pounds 24 pounds ari 3 madrinks. Aiwa ndikatoka ndizvitorere koku 0 yangu ne2 ma7 up tasvika pa2 takubhadhara ka. Aiwa takutobhadhara guys, timbonyatso kuona kuti zvadhura kusvika papi. Tatoye pa2 paya takutobhadhara. Aiwa takutobhadhara musikana wacho nanenge ngari munyuwaniwo achibatsira achidzidzisa chinonoka asi azoita zvake fast. Zvatakuchibhadhara manje chiburitsa kayudzo ice cream dziya. Guys kana kune chinhu chichangotiburaya kunondiwa ma-ice cream amuri kuona achingodai kubudaya. Honai guys yimi zvakaoma guys.
zvinhu zvacho zvina kumira mushe haiwa takubudisa mai mwana zvisipo zvichiko izvizvi hamene zvinhu zvacho chingonongoona chikana ice-cream guys itogona kudla kana 4 pazuva guys kudla kana 4 kuzvidlira kukutlei hakutyei guys aiwa totongobhadhara chisapapepa ndinge apa tibhadhari chisapa zvinhu ipapa pamusoro apa zvibhadhari mabhanana yakubuda zvemutola achinda apa munyiya zvemagarlic bread indofarira garlic bread guys ndindega ndongoitya vamwe havadi mabhega rose aya zvinongopinda chizi dzekunoona idzenge dziri muchipepa chakadai icho chichi idzo chizi idzo dzaiwa dzekuafrica number 1 guys pachizi zvapo iwo mapronzi aya ekuzisa mufried rice zvinhu zvacho zviya zvinotapira zviya izvo zvimacream donuts oro zvichii namacarrots akuna iyo carrot yo ndindatora last packet yekupedzisira mufunge yanga yatopera chingwa icho changa chitota kwai 3 pounds zviri 3 asi ndikati zvinochingwa 3 izvo zvichii zvino expire manje paunozvidi kana ndazosiya izvo zviri mugaba zviri kwai cream of soup of tomato amhero zvokuisa muchikafu chanongochibika musupu asi zvinonaka supu yako inoyatsokukora zvakanaka mai mwana woinda aiwa zvaendwa uyo ari kurova uyo ari kuchaya akachaya zvakachichaya achichaya mapuraizi achichaya chisikana icho chiriko icho chakapfeka chimama ndimire chichirongedza mumaplastiki guys kuno kunoenda nemaplastiki ako kushopu guys unogara nemaplastiki ako unoenda unokuti unoramba uchingotengeserwa maplastiki every day achingomukana mumbashati wako wakudii nawo saka kana wakuenda kushopping paya unotsvakura maplastics ako woenda nawo handiona so that haurambi uchitenga paya tatobva nezvibhegi zvedu izvo tadotenga zvinhu paya takutorongedza muchingoro kuti tiende kunomirira taxi uko tichirongedza muchingoro guys aiwa zvapekwa zvaendwa takaenda kuti tinyatsokuona kuti tinosvika kumba kuti tigadzirise guys tonoti zvakamira sei zvakaoma ini ndisingatomboringa kana kutakura chinhu guys because ini handingamboti ndakatoneta zvangu ndokunda kubasa nosvika ndonzi takura chinhu kuita kunge ndindoga ndinodla iyo price iyo guys hazvinambonyanya kudhura muri kuona zvinhu zvese zvaita 159 zvese izvo 149 159 zvese izvo ndatobvisigwa futi discount I think about 14 pounds or 15 pounds 24 pounds hameno vanotokubvisira futi madiscount kinga watenga zvinhu zvinenge zviri paspecial paya tadotenga tarongedza zvinhu zvedu takutobuda guys takutobuda kuenda panze apo kutonomirira zvedu taxi kutoenda panze panze apo tasvika zvedu tisu panze apa ndatomira mai mwana gotodi utongomira apa handina mota muzani ndiri pedestrian handina mota saka ndotofonera zvangu vanhu vetaxi kuti vaiva vachitora paya ndini ndiri kutofona vetaxi uyai mutitorewo do uyai mutinyandure muinde nesu motisiya kumba kwedu moti tinozvitakura sei kwidzo mvura dzakadai kuzara apa tinozitakura sei ndatozovafonera vanhu vemotikari vaya tikamira asi havana mbononoka zvavo apa ndototaura nevanhu vemota vacho ipapa kucall center kuti tinotokumbirawo motikari kuseri kweshopu yatiri muye kuzotibatsirawo shuwa mutitakurira zvinhu zvedu vayauya motikari iyo sekuru vacho vauya vedu avo vanotova neusimbe hwekutakura zvinhu mai mwana sekuru vedu asi ndazongoti ndikule ko ndingagodiko mudhara bheta ndazotakura zvangu ndichisa zvinhu ndini mudhara vandibatsira kule vandibatsira havo vandibatsira mbijana kule asi unongoona kuti vakaneta kule vati kurei vakaneta wozokuti rega ndibatsire nditakure ndiise zvinhu aiwa guys ndatakura zvinhu chibatirwa zvangu nemudhara wanguyo aiwa dzakatoneta kune dzakatopfeka rigari yekarati dzikuda kunogwa karati here kana dzapedza basa ndasika zviri kufamba sei namanapukeni akapfekayo guys zvakaoma ndibatsira zvake mudhara aiwa taapedza tazoisa ndazopesera manje chekupesera icho saka apa manje ndakutora ngoro ndakuidzosera kuti ndiwane mari yangu yandaisa iya paundi rangu riya ndakutora chingoro kuti ndinowane pekuti ndinoisa saka uchisvika paunobayirira mune mamwe manhingikirayo mune mamwe matroli umo wotora chisimbi chinoloka wobaya nechekuseri paunoisa napo mari handimona mari iya inobva yabuda handimona mari iya inobva yabuda kana yabuda isho mari yangu isho maionaka unoisa zvangu isho mari iyo muchikwama changu ndori tisi uyo mutaxi mai mwana gandichigarire kumashure zvangu vasikana vagare mberi chigare zvedu shure isu chembere togara shure koti stadi tatopinda zvangu kumashure ndozvigarigwa uyu taxi yakutoenda guys tasvika kumba manje mudhara kutondibatsira kuburukutsa iye mudhara kungwarisa kubva nyatsoenda kumba kudhoo kumberi kunonyatsisa zvinhu ari kumberi mudhara iye chaiko ndachiburisa ndichisapa ndatozonyara ngati ndovuraya mudhara musana chirega ndichakure zvinorema zvitutu ndichienda kunosiya kumberi ikweyo kwaintrodusa iye kuti uri kunosiya kumberi ndokondandoenda ndichinosiyawo
kaizi zvinhu zvacho. Asi onai kapayadha pamberi apa pakauya pakagadzikwa kaisi pakadzugwa masora papa zvimasora kazvaka zvakawanda apa zvakatobviswa zvimasora kaisi kuseri kwechakutarisa ndakarova gadheni rangu kune repo kune tsumka kune kova handisi kuita ndokuti mukadzi weZimbabwe mukadzi wepa